Zita? Da mutum ne jima'i daga ne sana ne jima'i ne kuma daga mura 2001 ne na mura wane na yangu uni pangwira pa hadi pangu inili daibo tanga kutengesa tanga bakutengesa na mai kuti patsai kuti tigadzirwe zvedu pomba titi zvedu tibudire asisi atende kubasa ba ndoda ndede zvokurima mabanana saka takazoti gare takazoona mai akuya ngoba naye chakati bei asi nini ndotaura pane donzo renhau yangu tukana mudzimai nenhau nhumbusi yangu 1 wakauya paomba nanatezvara wakakanya paomba pangu ndisipoba wati tauya kutokutora zvinhu zvinhu ndidzo nhau dzangu mbiri idzo ndiusa pamberi pedare right zvadaro si inini ndakaona mudzimai auya notoziva zvemadzimai kana akazvitakura pane zvinoitika ndakamuona kuti mudzimai uyu anomira zveriba zvakanaka apa mudzimai aindiramba mumba bonde right timboendedzika kwanatezva timboenzaniswa tikaenzaniswa kuda kuti mumba muyo mudzimai endiramba saka takadzombedza dombo tamboti ngetimbosiye tezvakamboda ruto kuzoti 2001 wangu munin'ina inini anoshanda kunyanga akazochifonera kuti mukoma ndabata mai ndaona maiguru ane chikomba munyanga wana maiguru ane chikomba ndataona ndadini ndazvizwa right izvo ndiri handi mhai ndinota slow unobata chini ndega right mudzimai akauya shuwa paomba ndamubvunza iye akabva fona ari kubasa pasatazviti babababafonerere zvada no kumba uchadini uchauya shuwa akauya kumba takamubvunzana naye takatadzawirira akazonin'ina akabva babasa abva zoya kumba tikatiuda kuti tigadzirisana tega tikadini tikatadzana saka takazoenda kudare kwasabhuku tagodare kwasabhuku tazoenda dzimba kwashembarutsa rati iriyo irizitu maiguru tamuona vafamba zvakadini zvakanaka saka nini titi kudare kwamuzvare tiri kwamupasa kuyo ini takazoti no dare ndazvizwa mudzimai wangu ini ndichazive zvekudini zvekuita munhu kana pane zvaita ndichakudini ndichambata ega shuwa takagara kuzoti mwedzi apere ndipo ndakatanga kuchiona mudzimai unenge asuita sezvekana unhu wamai wakuenda wazvitakura pane zvonozonoti apa mukadzi wangu asingamira zvakadiki bai zvakanaka ndizvo ndakazondazvichiona mai saka nii ndakatsvaga trick yekuti ndimubatise kuti mai uyu kuti ndione kuti shuwa ndizvere zvekuti ndizvo ndiri kuona kuti handizvoda ndatsvaga trick ndakati mai imimi panokondaenda imimi mune makazvitakura imimi akada jambuka abvazoti shuwa ndakazvidini ndakazvitakura ndopabva tangatinyi nyaya taidi kuda kuti tipinde mumba naye angane pane munhu aifonera naye kamudzi wangu mudzimai kuti ashamwari uyaidita iwewe
usabvume naye mumbaba uyaiteza hapana zvese waifonerana takagara pamasofa waitofonerana wega indasana nemudzimai kuti wangani titu ndakati ano one day chakudini nichamubadari ndandonyararama saka iye aiona kunga ngati munhu ndakapusa kunga munhu ndatisazivi zvondodini ba zvondiriwa saka ndainyarara saka ndakazochiona manje ndipona kuti maiyo chini shuwa ndakadzeka wanatezvara nangu ndasvikira wanatezvara ndaona tezvara umwe ndakaona ndafambira ndau yakati ndotadini ndafambira nangu ndaona mai mudzimai ndaona mai mudzimai mai akati kwambo ndavizwa ndichafonera mudzimai kuti adini auye shuwa mudzimai akabva afonerana uyu mudzimai akabva ati inini kuti baba mwana kuti atodaro ini zvatodini zvatodaro mai abva azondifonera baba mukwambo we ndozvatara chinyi mukadzi wenyu saka munoti kudini ati no maiyo masoko enyu kudini tiri kuwazwa uchatombozwa mwe uchambozwa hama dzangu tichakudini ndagara paya kuzoona mudzimai auya mudzimai ari kunyanga tatisitaudzana paipo pa ndobvunza namwara mongo unochera mvura ndobvunza namwara wotaura kuti wana mwara mobvunza namanini wake baungurenga asara nenu bamubvunza kuti une nhau yenyu bauchitaura watano ndakati mubvunza kuti nhumbu unayo inhumbu yake aindiramba mbo nhasi neri zvadini zvabuda saka toti wandiuraya ka kuta mukadzi wamunhu kusvika pakuta nhumbu kutautowana wabvira gari waidini waidanira shuwa zvaitara muningi nangu zvekuti mukadzi mukadzi asiwa pazvani koma mukadzi asiwa pazvanaka ba shuwa mukadzi wanga asiwa pazvanini ba zvakanaka ba saka ndadini ndazvona ndini shuwa takabva tadaidza munda ndaenda ndachitaurira baba ndaidzaona mukoma nyaya yangu dzamara nyaya yangu yakabva yasvika basa kwachangamire yasvika kwachangamire wakabvaziva isati yasvika kwachangamire ba apa akauya iyo akabva kuti ndakabva ndamupa gupuro achaipa dzakadini dzakapika tatame mwana oi gupuro yenyu tambirana saka nini ndakabva ndachifonera mubanja tamubanzizvo ndadini daita asi ndakadini ndakabandikana ndezvakatani mbuya yedu ndokuti takutarisira kuti apo takutarisira mabhanana akuita zvakanaka mbuya ndipakadaiso ndipo takutanga chidini kuti basa ndipakabva tichiuya kwazochiedze kuti batanidza takutaa nyaya dini nyaya yapera basa varo tasaka maiko gupuro riya hati nyaya kuti mapamwe ere takwazoni nyaya yatapanga shuwa takutabva gupuro takutadini edu takutachengeta kunoti mpaka makanjani manheru mai akati mai konoba inini mumba adi ndimoti ndisikazodini ba ndisikazopindini mumba inini ndakati panapa andipawe ausipa pana kare waitozvita kare ndikunyararira ama nhasi neru uramba kuti udini uramba uri ndita kana pane zvakandotita zviya zvaudini zvapfuruka tanetsana paya dzamara ye mudzimai uya hama dzabva dzazochiuya wana tete taenda kwataisongodzimba wana dzimba ukati unowana tete ngombo izanise nyaya dzakatete tauite wana tete wawe kuti tonga tagadziswa natete wedzinza natete wakewo dzina nyama dzadziripi ati no saka imi vanhu baba kuzibhuza saka iwe pfungwa ngeri papi ndanoisiri kuti nini mukadzimai mukuda ukazongabvenyanga ukautengesa tiye tigare pai paumba tiri pai tiri paumba takapambana takakora toendesa pai mumotikari alright chishamiso masonda aperayo kuzoona wauya nanatezva ipapo ndandabva futi kwakudzimba kwazota wauya kwauta inini tauya mupambo taya kuti utipe gupuro redu iro kadzokesera riye toda gupuro basi toda gupuro renje atangazonyaipere kwati toda gupuro redu takudzokesera iro kadzokesera mwire totula ndatahora ndadini ndavizwa ndakumbendobodadzani tambotauro mabhururu mwana baba ana tete ndakwira kwana tete
Kwakwana baba. Ndaenda kuna baba. Ndipo kataro itero masure. Kuti wangofunga kuti ndinje pere kuti ndikuenda kuna baba ere. Ameno kusvika kuti ndo wakatondika kutopandira baba kuti baba ndikuona natenzora udini. Wakusvika kumba. Saka mwana kuomba mosha kuna baba ipo mabasa. Banda baba chiwe chindepi chenda kwa tete odini wada zona tete odini wauyu. Tuone kuti taone sane. Ndipo ndakakwira. Kusvika kwana tete kuya kuda kufondoza muchiripi ndakata kuya pasa kuya yenyu mumbamba ground. Mumbamba topaza. Mbuzi amusina kane wani bazese dzatoyo. Masora hombe ngari pasora dzese yangari padenga zvese zvatotakwa magumbezi na TV mai zvese zvapera kudini. Kweni. Kudini kwakuenda kwanokwasa bhuku sabhuku rotano utazizwa iwe chimomira. Mozotema nebi. Iko nata inika notondema ngotodini. Ngotondini. Nokuti iniri zvinizvi. Andiyaba gara akashandenga. Ndaimuka na 3 o'clock. Kondoroda mabanana. Kana kaenda ngoda mabanana. Ini ndosara ro ndiri mumunda ndisibato zvepai zvemumunda. Samanje yakabvaona kuti aungazvite zvake. Ega. Ndona nebasa rachira mabanana riro ndaita naye. Ndakagota ndakata kwaza ondabata kombudzi kwaza mbudzi dzatowa dzese apasisina. Dzimwe dzirugara dzakabva dzakabva wakupoka yo 6. Ngori pomba iro baba. Baba ndandisi baba nadakuwana ndokota apapana ningi. Ndo akawaitora zvini baba ngori biyongori pomba. Ndataona hora ndani ndabizwa. Ndo ndakagwenda musabhuka akavafondera changamire. Ndo nyaya iri kuno. Changamire unotano ndadini ndabizwa. Matsamira ngaende bi. Ndafumewe kuno. Ndafumenda kwa changamire kuya gwandi patsamba. Agwandi endebi. Enda kumapurisa. Odini report nyaya yako. Hora tadini tazvizwa. Saka ndakaenda kumapurisa ndakaenda ka 2 times. No taberu isudini ba isikubuda ba wandota nyaya yende sei nyaya yende kwa mambo mtasi. Ndamdaza kwa kuti kwa mambo kwa ishe. Kwa ishe ndakafa mpaka 10. Nduramba chidzokeswa dai sienda chidzokeswa. Dzama ndazofika muningina apa dada mbovhawa. Kuzidara kunaba ndachifonera baba munini nini wangu muningina kuzidara kunoka kusisina ukwasa 1 day isu tinoziva kunozidara kusina ndoko mambo mutasa kwachangamira sati tadini ba asatazwa mtengo wachoba asi kwa mambo mutasa ndipo todini ndipo tinoziva ningira akabva kubata foni baba vaina avafonera sabhuka tanda fonewo basa alright. Uyu abvaenda bata mambo abvaenda tsvagani bata mambo mutasa. Mambo mutasa akati no tadini tazvizwa. Inina ndi muzvare. Muzvare akati inina ndobvarisa dare be. Abvarisa dare so ndia. Inda dare renyu ritoripi. Ririko. Uya dare mangwani ni dare renyu ririko. Amvarisa ndia. Ndokuti tozwa utazi musasa wenyu dare rino kunogwa kuna. Basa sama sanwa dare renyu ririko. Uya kunokuda. Alright. Kwakuchipira nokuna baba kwe usiku kwa baba ndizvotazo kwazi chakamire dare riripi dare ririyo akutaenda iyo wazouya wa madzimai wazouya bii kuti tigadziriswe aona baba apa roti tinodzoka futi tokutora topwanya dzimba achadapwanya ba topwanya dzimba todonza mvura chemunhu ndine mvura todonza mbomba chese totengesa zvese apana chimwana kuona. Alright. Tambo. Yayi nokuti ane nhumbu isiri yabo. Ndonyayo. Ani. Mulize nhumbu muri kumuziva. Mulize nhumba ini ndandimuziva. Asi ini ndandira kuti mambo muone breketi iro miro ndakazingwa. Right. As ngepani. Mari? Umziba. Oda. Amuzinge. Ndakadara. Pamusoro imam, pamusoro imam,
Unataurisa. Ngati kugara kwandandoita nababa ndinochongwa chokwadi ndinochongwa chiye saka ndingati kugara kwandakaita nawo dambudziko rangu nemurume rakatanga kudhara kubvira baba vangu achipipira tichidzika kumba tichienda kumachechi tichitongwa achiti tichimboendeswa kumurara iri nhau yekuneta kwemurume tichienda kumurara rekuneta kwemurume pabonde wakaneta tichienda koonanatirwa tichimboita tichibvapo tichimboita nani saka zvakazonyanya kutanga kunyanya kunetsa 2018 akopera varati 2019-2020 ndobva ndachitanga kuita dambudziko rekuti ndakanga atakungonetsana nemurume vandadzika kumba ndikati mukoma ndauya ndo dambudziko randosangana chii nemurume kudhara zvanga zvimbori nani asi mazuva ano murume wadini wakangonyarara ndo magari atuita sei tiri kuita ndafunga kuti ndiuya hangu kumba anoti ndipenge ndiri pamba pewaka mukoma akati kumusiya zvidini hazvidi zviri nani iwo wakuti gupuro uite sei uye kumba ndikazvinoita here mukoma akati zviri nani iye akupe gupuro ona situation mararamiro anoita iwewe ndiori kutomubatsira ndiori kutsvaga chikafu ndiori kupuka uchienda kodidi tichikupa mari dzesitati saka ukamusiya ozodii ndimukoma right ndobva ndagara muridze nhumbu ndiyani ndozvandikutaura kuti baba wandakadanana nawo ndanichitobva kumusika kutengesa anga ari baba ndiyani handiwazivi uye kana pandakataura amusitonoka pakutaura nemapenzi kukumura bhuruku ukataura mapenzi roti urikuti mapenzi murume wandakadanana naye andimuziva ndandisingagari nemurume wacho anga iro nhasi ndikadana nemunhu asi mamusikazivi zita rake here handinombobve ndazivonii paanogara mubaziva muno mwana inhawe kuti ndandisingada nemunhu mirai mune vana here wangani wakashaika 5 years yakabva prazandinaye mukomana mune vana wangani mune vana mukomana utori pada pamukomana ane atenesi ndiye baba saka baba kana mwana atone 10 years wakazotanga kuita wiki rini ndane 7 years ine dambudziko chimbodzika kumba akabvunzwa ndati baba ava kana mati maane 7 years which means kusvika nona 2018 ndo pakatanga dambudziko rei imi makarohwa rini navo 2001 which means mapinde 17 years dzekudambira ataichikuta tichimonetsana ndati bali paula wanavo wamwe wachidini muri kuti here warapi ndiwo ngorikupawana kuti aite simba pabonde warapi ndiwo ainamatira wainamatira muronditaura kuti warume wese tine matambudziko ezvizvi tikadaidza vaprofita apa zvinoti tinoswera taavhindira zviva munitaure izwai mbuya ndine makesi akawanda atinoita panapa enyaya yekufewa kwevanhu vechikadzi chechipostori akawandisa panapa ine dambudziko ravo hombe raunotaura ndeyekuti baba haacharisumuriba because takawandisa asi mingana makundimira muchindora tazi vanhu vanonamatirwa vachipiwa simba iwo vanhu vari kuuya vachichema panapa asi monyepa kuti azi kuchechi kwedu varunamatirwa vachipiwa simba ini chatoziva inini ndiri muzukuru wechipostori ndiri muzukuru wevapostori ndakabvunza sekuru vangu ini kuti sekuru David muchirauno sekuru
kuti murambe muine simba wakadzi 6 sekuru 20 munowadini semunowakwanisa sei zvikazi muzukuru hakuna usambonyeperiwa mushonga chikafu asi usambonyepewe muzukuru mushonga chii chikafu ukahya chikafu chakakwana chakasimbira wakazi changwe 5 anga pane dzitsotsi chinoitwa chii handiti imi musiwa mune muri pajuti handiti anga pana unozoya wamunoti mbavha anenge mbavha dziriyo anonzi mbavha anengaita sei anenge mbavha ndiwo anenge apindira juti risindaki ngokuti baba nhasi anoziva kuti kwamaini mairibheka ndiko ndiri nhasi usiku wese nhasi mairibheka ndiwo ndijana asi masikati maisheri obva apfuura baba obva watozwa kuti maisheri ndakuda okozvitsviyo maisheri inozi iyi kuchipostori imbavha ati warumwa unobvumiwa mbavha kana yauya ndira nayo mbavha asi tichiziva kuti mandiri kuna mai ani mairitoripo saka hapana zvokuratira zvechipostori ndozviziva chipostori ndozviziva so chese ndozviziva asi nyaya yenyu yamunohwanda nayo kadzo chipostori munohwanda nenyaya yekunzi mukabatwa nemhosva yekufewa kuchipostora nemhosva nebaba because baba ndiye anozokwanisa kufidha chii munhu wako ende kakawanda chipostori kana iri nyaya yekufewa hawatodi kuti auye mumakoti edu apa munoenda kunyaya dzenyu mumatare echipostori unyeka iri baba handizvo ere baba munoenda kumatare echipostori wasvika chipostori kakawanda murume ndiye unongobatwa nemhosva yekuzi ukaona mukadzi wako ari kubuda iwe ndiwo usiri kumugutsa awashanamahedhe ndosaka waakuneta wozwa amahedhe makabudire mchechi saka munoti wana is wife chipostori chaiuraya wana chaiuraya wana chii dokta aiti chii atingamugona izvozvi zvomatanga kunze kwacho mune wana ungani asi wani mupenyu hamuna kuita namatanga kuita musika wani makaita nababa muchiri munhu kwai chechi makabuda rini mambo chechi wabuda rini apane 11 years 2014 wabuda chechi saka mune chokwadi rechekuti uyatone 10 years uyatone 10 years kana ane 11 years abuda muchechi mune chokwadi hazo kumabhanana ndiyo shiri nemuririro wayo shiri nemuririro wayo haitsveti baba asi chandoda mbuya kuti usati nyepere mupanapa kuti namapenzi ndechekuti hamuzivi baba yemwana kakahurike nyange ukahura newakadzi 5 mukadzi nyange ukarara newakadzi 7 murume akupa nhumbu unomuziva ambuya hamuna kupusa zvokusvika ipapo saka mwana wacho akabvunza munomuya kana mwanga makangwara zvekuziva kuti murume uyu warenda makutsvaga plan B kana manga makangwara pekuziva kuti baba warenda mozonditara pamberi pamunotirakuda unyipe kuti makapusa imi aiwa nyaya yenyu ndekuti tikamuziva munhu uyo ari muchechi kana kuti asi muchechi munhu uyo tichamudaidza timubhadharise ndimubhadharira yati kana usida kumutaura ndo unomubhadharira anozonotora hake kuseri kana mazonopana kuseri asi achamubhadharira ndiani ndiwe pakurongedza mapa marongedza zvese imi baba muningina yenyu paakati maikuru ndamubata hana kutaura zita iri akamutaura ndiye muridzi ndombo taura zita baba sorry guy yes ma'am ndinoitwa masana Titus ndakamira padare remuchangamiri ndikupupura nyaya yamaiguru wangu naMpomo inini ndinoshandira kunyanga kudaro ndakati rimwe zuva ndaisondoti maiguru autengesa mabhanana ndichienda kundotipewo mabhanana ndiche saka mutswere wachoyo ndakandoenda semazuva ese ndasvika pandaona maiguru pasina apanotengesera ndibva ndategende ndikumba kwavo ndiri kuenda kumba kwavo ndakaona musikana yanotamba naye akandiona aibva amhanya kuratidza kuenda kuna maiguru kutipira maiguru kuti bamnina kwaruta sei ari kuuya
Saka paka mhanya kutipira uko maiguru akabva yako ndichekura apa mdini ndikati amaiguru da kupinda mumba andapinda mumba ndisvike mukomana arimo iyo shamwari uite muno mini basi andikutenga mabhanana ndikati mabhanana akutengeswa muno mabhanana akutengeswa muno here vandaona kuti no ndikati shamwari kuda udini kuda uyendi ndinomuziva munhu wacho anozi chipuka mudhumeni anoshandira kunyanga vandamutiraiti shamwari yochibuda udini uyendi aenda ndakabva tafonera munhu ndati maiguru boy here matambo imimi isitiri 2 namukoma uko takabva tiri 2 wakomana isitiri uratidziro inini gara ndisikomba mukoma anochengetawo mhuri kana mukoma rarasikomba ndochengetawo mhuri saka imuri kuita boy here nenyanga ino maiguru batanga kutsika paipa ndafonera mukoma maiguru ndinai mukoma ndonyaenda bata bumba ndonyaenda bata mudingina alright saka pakazodzikwa kumba maiguru azodzika kumba ndakasara ndikubasa ndipo ndakazoona ndakutopiwa masamanisi ekwasabhuku ndakutofonirwa shamwari ndikubuda kudai ndarinfuti asi audiwana kwasabhuku sika kwasabhuku paipa shamwari yotirikubuda nyaya ngeyekuti wewe urunyepera maiguru wewe kuti wakaita sei wakamona ari kupi ane munhu ati inini ndipo ndanyepera maiguru vazi watotiraiti papane anozi pogoro bamukuru wake tete wake ane murume wake anozi pogoro ndi wakabva wati ngati David nyaya iti vaisa nyaya dziuro iyoyi kuba ndakadaza kwasabhuku 4 times nyaya iri kunetsa zvidzimara yaenda pamuzvari muparutsa wakuchienda ikoko ndopatsa kwati nosvi nyaya yakadai iyi mubamunini kana aona maiguru asifamba zvakanaka pa uri right yekutaurira mukoma wake because musha unongoita sei mukoma iwe ukaona mukadzi wamunini asifamba zvakanaka pa uri right kudini utaura saka nyaya itakuita ngeyekuti iwewe Titus iwewe uyu mukadzi wako uri right izvo wakaita izvo zvatiswera paneurongomba izvo wakatoita izvo zvakadini zvakanaka chede mogarisane zvakadini zvakanaka tapedza nyaya igore ripi 2021 right 2021 ye ndivakabvazi iye maiguru vati inini ndiri kuda mari yekufamba kwandaiita inoti kufamba kwandaiita mumaexemple yayo ndiri kuada muzvaraivhati nedarira riripo varati aiwe bamunini zvotakuita ngezvekuti uita tonga kuti mukadzi wako saka taakuti isisu mari yaari kutaura yemaexpensive mupe oinini kwazaiwa ngati isisu takadzidziswa nyaya yekuti kana waenda kudare ukasvika kutongwa nedare unofanira kuteerera zvotaura chii dare imimi dare ndimaona zvakakodzera kuti ndibhadhare $40 maiguru kuda mari maiguru vati 60 aibva dare varazochema varati no izvo akuita ndinobhadhara waiti mukadzi wako saka ngatiti $40 ngati $40 ndinodi ndinobvisa ndabvisa $40 iya andadini andamupa right nyaya yachipera ndipo yakachizodzoka manja mukoma ndikwari kuchinditaura kuti mufana nyaya waitaura iya shamwari maiguru wati nenhombo kuti blazi ndichapinda kwe okangana zvegore riye ati makandivhininisa paya mukanditi wati shamwari papaikabiriswa nonoziva kadzi ini ndakabvira kabiriswa because nyaya ndandisapota ende ndakazotangozozvona mashure kuti ndichauya kwauri kutaura kuti munimina ndakuchona mamovement abaiguru ndosiyasa dini ndosiyasaitima because ndandisapota mukadzi saka very sorry shamwari yati no blazi kuti madaro ndozoita pamwe dzidza redu haribvumi kuhurirwa apa saka izvomati mimi ndizvo maona saka mafunga udii basi inini nyaya iyi ndafunga kuti mukadzi ngaenda ake kupi kumba kwawo because ukaona mukadzi akuita nhombo zvisinomira zvakanaka ndipo wakachibva wazoya akati asindazoita hasha ndazotomupa nedhora regupuru asindazoya kugadziswa ndikwasha kwasha akati handizoba isusu takuti mbuya agare tione kuti zvakamira sei bvawirirana ngati kuti matongana namukwasha mawirirana zvakadini zvakanaka saka ipapo ndipo takachizozwa kuti nyaya yakuenda kwanza ndikati no mukoma iwewe zvounoita manje usasaite hashaba panyaya iyi nyaya ichadi hashaba ende icharumbo mhanya akupaparirwa zvaita vaishamari kutaura kodaro handina nebhurangeti maiguru wako auya baaroendedza kabhurangeti kakazonipanidzira kuti munin'ina wautoza bhurangeti akaona kabhurangeti akasara nawo
ipo papo pacho pakambotanga kuya akatanga kuti wanatezvara wakauya wati todawo mambo wako panapo wanatezvara sekuru. Alright, it's okay. Taizwa. Panano lachidiro zita. Alright. Munhu inini ndakasvikira anozi chidya usiku usiku here asi ndizwa nemudhuri anoshandira kunyanya ambuya taurei iyo siku ndiyo akaune munhu amungamuvira nekuchita unemukuvirana aneka kufungira wakambotanga kuti kwai nhumbu ndaenda mudhegu but iripo tipei zita remunhu ane nhumbu inatomzindu uye mukuyoradai inini muzeni mushwa ndotandisi mudananawo mongani inini ndaitongoti ndatongodana naye ndatongodana asikapfeki ba ataipfeka raipfeka siko chinhumbu chiripo raipfeka waiti makondoutsemumaida muzitikani maida nemunhu kani mamurumira munyamuka muno maitichi maita kuti pamurwa musika mutokesha munoti maibhadharisa hakuna zvakunakuita maibhadharisa saka vura undochaiwa mahara zvavaoni hazvina basa ngatitaure zvenhumbu saka muri kuti kuna baba wamaitira nhumbu chamake baba taitozivana nemurumongo maizara kudii kuda kwangu chakazonetsa inhau yenhumbu obva asandipa gukuru akazoti mukadzi kuti nditore gukuru bvisa nhumbu uraya mwana ari mati baba wekubuda kwenyu aizviziva nedambudziko ratanga tinao aizviziva pakuti kuti mukadzi ari kubuda kudzi aizviziva kana muninaaisatodaira ndati maimupei hapana saka achiko aipangoti ngatigaredu takangogara 7 years takangogara muchienda kwenyimbo nzo iyo zimozokaumba ndichitouya 7 years takangogara bambongoti ndati pandaiti ndikafumbirawo ndainyimwa angati zvakautaurere ishuwa changamire izvo mutaura chokwadi kutaura pamberi paMwari muridzi wemhumbu mudhumeni kutaura munin'ina asi kuti wari kusvisa nhau iripo changamire asi totauraba ndiye mudhumeni ndiye muridzi wenhumbu wakasangana paye kuti saka paikumbira wakodoti waikumbira wairamba zvesungwa zvadididi yairamba saka urunyepa koti yake yakabhurototo akurunyepo atotodzekuti azimuruwosiza kuti azibaba mwana ruhura kana ndimo ndopedza padakwenda bhadhara mari $30 zeda ndobvisira kuti azikubva kwamurara kwekubhadhara ndibvisa mari pachangamire kwamuparisa ndandibvisa zvo mari kuno kwada ndandiza kuti mukadzi wangu rudini uruhura maimarenga basa plus 10 plus yona ndobhadhara 10 ndakwira izwa inyaya yenyu ini pandimo munoziva zvinoitika wakadzi pamwe pacho wakadzi kaunhu kenyu akaiti you can't tell me kuti ubva kubuda mumba woti murume wangu umire pamberi pangu apo ndinotazi murume wangu aizviziva kuti ndikubuda kumira pamberi pangu apo uchinditaurazi murume wangu aizviziva kuti ndiri kubuda apa uri kutaura kuti une makuva mangani 4 makuva 4 wana wakera saka siye kuti yanga isikamira ndati iwe baba anga asina power saka kuti 5 awa makuva muna 5 awa uri kuti ndiyazvirikufamba sei saka mamuri makuta zvekutsokomedzera mamuri ndakazonyanya kunyarara pa 2018 kwekanga
kumashure kuti aingonetsana asiwe kadiri kako kebonde kadiri iwe kekuti wakutanga kuti machembera kudai ndipo wabva wotanga kubva mwiri wako kupisa wotanga kubva ropa rako kupisa 2001 wozotanga unakiwa ne6 2019 wakatorwa 2001 wozotadza kunakiwa neponde 2018 zvokupa munhu wese uri murodhusikazita ukanga unobvunza nezita abonderaiomana pana tete uripo here pamuri uripo here tete wakavhurwa kuti mai muponesi ponesa wese wandouya ponesa saka chii munomwa matablets mune guchura munomwa zvino ropa renyu kapisirei aka abasa kuti dare rizive kuti munhu unofanira kuripa murume uyu ndonyaya because kuzvakaregera kutaura aka enitadakazvada kuzonguwa mwari atora nguva yake muchangamire muchazoita unga munhu nawo izvi nokuti yemuridzi ari kudini uri kuiziya kuti muridzi wenhumbu asi kuti ari kuti ndikabudisa muridzi wenhumbu une mhuri yano yakewo saka uri kuti ndikabudisa munhu uyu yatoshata achafanira kutoda kutotsika kuti ndandohura pese pese une munhu wake chaiwo saka ineni ndutaura pamberi pedare pamberi pamambo mutasa kuti makona ndazoti kakazi mwari wataura dzinge pfungwa arukamba akaoma mwoyo kudai nokuti ndakangarire kuti amwe mapipa ari takumba kwangu abva kupaomba nondiremarudzazi samatsandura udini okunye asi nditaura pamberi pamwari ndakasumudza mboko vetinyi werudyi kuti watinyi kuti uda kumugura udapara mhosva pedzisa udapara mhosva daneda kuzungisa wangudzimazvadakomba right anga ndapitera mvura ndotaranga izvo ndakona nemadziso mavizwa masikati machena ndakatera mvura ineni ndatera mvura ndakasvika akwanisira kasora ka 100 watts ndakasvika pa 100 watts sora iruka pane musawara nga kakura sora arukana nesora mavizwa sora ikasvika pakuboka kana iko zvinonzi kuda kudzoiva motikari kuti hambai kumba ndombakizive kana kuti tumai munhu ndiri kumba kuno muni sora yakaboka yakatahwa yakisamatsanura iripi munokwanisiwa iriko kuipi iyo ngatidai ndokuka pane property sharing aiwa haisati yatomupera nyaya yacho haisati yapera nyaya chaiyo ndekuti mai mimi muri mukadzi wemunhu makapara mhosva muri mumusha zvekutora tezvara wauya uri kumbira kupirwa hakuna chakadaakuya kukumbira ndakawataurira asi ndapirwa gupu wakazouya wakuda kutora gupu wakati murume wenyu ari kutora kunani saka iwe waendesa kurumba iwewe kana wanga usati murume semunhu angaizwa wanga uri munhu angaroda mutambo wobvaona kuti mutambo hauchatambiki aifanira kunge akapa munhu guru ndiani inini handinokwanisa kupa guru ndati aifanira kunge achipa munhu guru ndiani handinogona kupa guru angasi kufara mumarriage ndiani ndiwe saka sei wenda kuti iwewe ari kufara mumarriage woti ndipe guru kuda kuti mangwana muzofambi muchitaura kuti ndiye akandiramba inini amatatukuisaka ndisina kukwanisa kumupe guru paakandipa guru ndakapa tete ndapiwa gupuru asi mukwasha wazoya mashure neunga ndaendesa gupura kati baba vedu murume uri kuti ngaurai nhumbu ngabvise mwana kuhumbu afi tione kutora gupuru ndikati aina ndichazvigonini ndibvise nhumbuko ndikafa niwenda amwe saka baba wakandipa gupuru akaenda kuita mwana anoda DNA test kuti azikanwe baba wake mudhumeni ndo candidate kutanga chekutanga mwana achizvarwa mudhumeni achatongokumbirwa nemutemo kuti atorwewo roteswa rooneka kuti rakabatana here nemwana kana risina kubatana neremwana harina kubatana
asi wakambonyenga kuti wakabatwa ari mumba. Saka kuti muntu mene akanyenga here kuti haana kunyenga aponi because mai wati handichazviziva wakapinda wakawanda izvato hazi wakapinda pandiri wawa mapostori mahedheri madhumeni madhiraivha magweja wese wakapinda. Saka utichazivi kuti wakaputisa kondomu hazi makondomu aindoputika iyo kaitireka wakati wakaputisa makondomu mwana mukadzi unokwanisa kupinda pamberi pao unotauraza makondomu aindoputika. Saka achichaziva amwe upenyu hwatikurarama hauchadiba this type of behavior. Unozwa upenyu hwamukurarama hauchadi this type of behavior. Kana utombone murume ari kukuda wakakomborerwa, pane wari mudzimba umo hauti ndofira wana wangu wasingapiwi mari, wasingaiti sei, wachichaiwa every day. Kana bonde racho kuti wokutovhunza hauna kuvhunza bonde, musi uyo afuka kutotaisa kunoyo atopedza zvaawataisa kusaidi zvapera. Warimo wakadzi wari kurarama that type of life mukati, asi waripo pachii hawatizi pati nekuti unongoti kuna Mwari ndo zvandakadii ndo zvandakada. Asi zvenyu zvova zvati muchibva kumusika ukaona pamusika pako kutozi mukaona pamusika pake pamabhanana pasina munhu uri kumba pane munhu ainaye urutonyengwa. Aiwa maipuwi baba uniri pakati rananga masikateri abati nhumbu yabhipi kana pamunaluni orai pakanaka. Asi ndoti mbuya kana mafunga kubuda kunze for your own safety nesafety yewese wari kupinda pamuri vanhu ngavapfeke use protection. Hapana musiyano kuti yakaputirwa nekuti yakadaro inongotapira zvakafanana muizwa. Saka zvokufamba muchinyepera vanhu kuti kana iri plastic hainaki ndimi muri kunyepera vanhu muri kudzidzisa vana tsika dzakadini dzakashata. Plastic or no plastic, the taste is the same. Chiripo pfungwa dzako bvisai pfungwa dzekuti ndakapfeka plastic unozwa. Asi ukapfeka plastic uchararama chii upenyu hwekuenda kumberi. Ukapfeka plastic hauna unopa chirwere ende hapana nokupa chii chirwere. Asi mukada vamazwa ropa racho kudziya kwaro muchauraya vanhu vakawanda nemi muchaurawawo nevakawanda. Munozwa mbwira chimbofungai kuti mwana wenyu ane 10 years nhasi uno wozi mai waenda kudare kokotongwa nyaya uhure hazviiti bamai. Upenyu hwamunorarama hauiti kana musadi murume endera zvakanaka. Aiwa usade mabhanana kudarika munhu wakagarira. Tatida munhu mabhanana. Ndiyo panoti hausumba kukuru niyo takarokumba zvinhu zvakashandira paumba. Saka wamari kuhurirei? Wakangata kuti zvinhu papakotingisa akatotema 2000 akatotema 3000 nemakono nemakono pea. Saka mari yacho akatoenda pamusoro dai murume aitoachoka mabhanana edu akatanga kutoita zvinezvi ndatsvaga mushandi ari ega anga asingakuzvikwanisa kutsvagira murume mushandi nemari yekuhura here. aiwa isingai mari yekuhura mari yesitati yekuhudhisa ndobva ndatanga kutohudha mabhanana nangobva ndatakura wakapiwa mari yesitati nani? namukoma vanopota vachimudzwa siri mukoma wako ende yapwanya mumba yekuti wari kuti mukoma anosapota zvisina basa. Sasa nyepo kuti mukoma unoshaisha zita ramukoma. ndingoti mukoma ndashotewa nechakandikupindirawo mari yaitomubatsira mukoma ndidonzerewo mvura wondidonzera mukoma saka unodzibura mabombezi unebwashoma totaura pamberi pamwari penyaya yemapombe mvura mapombi takati isusu kana taikutoota mabhana tinota 17,000
18,000 masantana yanakakazara kuti ta iri kwenderi nekuti zvinosara zvinodinizvo zviri kuwadza nekutenga chii mabhanana. Saka mabomba atawaya kana mbudzi dzitawaya dzindataura kuti mbudzi idzo wakatodhonza nanatezvara kudhonza mbudzi waifanya bomba mbudzi dzodzo imari dzenyu dzemabhanana asi wakudhraivha kutazitata kutazi mbudzi dzodzo imari takati tiwape mbudzi tiwachengete mbudzi isuti ndizouroa that's true dai iko zviro zvitinepa pane mari iyo tinayo 2,000 US madika pamberi pamwari 2,000 US enda kubana unotenga motikari irungokwawa iganamba yocho ndikuwa izvo zvizvo irungokwawo kana wadzamlinda watositaurira kuti nini mangwana ndava nini pane mari yondusanda kuti ndatiunganidza iri kwatezvara 2,000 iwota tutakapedza kutenga motikari panopedza toti pakasvika kumba tina matombo tataunganidza ngezvidhina zvitatadini zvotatakanya tiri kuti todini tosimudzira bai paumba. Nini meguro wakangouta shuwa indawafarira shuwa nditoti kandarwara ndo meguro wangu saka pandinochema kuti bocho dai wasina kufa dai baba wari mupenyu imba isinopwanyika waiumbidzira mwana wawo wachindifonera totogara jonu wachindifonera kuti imba iyi meguro wangu wakangoita unga wazvichiwa kuona unga wakodzeri nemurume wawobo. Saka wadaro ndakatoshama ndaingonzwa vanhu ndauya muno sitakaya pacovid ndopatakaya muno muzimbabwe ndopanda kuzwa vanhu aiti meguro enyu asifamba zvakanaka meguro enyu asifamba zvakanaka ini ndikati aina handibati nyaya yekungonzwa ndochiti handibvunzi ati gore rineri ndopandakanzwa kuti meguro enyu wabatwa nechikomba murume wangu akaenda wakatongeswa kwamuzvana vakati vana bomunini kunyepa ikangopindurudzwa tikati aiwa chokwadi chabuda pachii indaisingazvizivi zvese zvotoramba mubonde ndaisingazvizivi saka zvino izvi apa ndopayakaenda kwamuzvaro inganzi inyaya yanatete ende munogadziswa navanatete nyaya iyi kana vanatete wapedza nyaya yatonaka saka shuwa hanzvadzi yakauya kumba ikanditi tete ndozvataura ndikaenda ndikamutora tete sisongwako tikaenda nawo tikasvika ndika ndafonera meguru nyaya ndiunzwa dai mauya kumba tionesana wari kunyanga vangoti ndiri kutoya mangwana shuwa mangwana yagouya yobva watofonera avo vanzvisekuru ina pakurarama tina meguru ava ina nombobvira ndawaziwa sekuru wacho wabva wauya wazitite zvairina unabvira ndawazvikombe saka wauya sekuru waya kana papa wakauya dheiro tikagadzisa nyaya wakati ina ndichete hanzi nyaya ndiona tete asi baba wakavombowabvunza wakabvunza nemwedzi mune shuwa here kuti mune nhungu mumusha mangu muroora mune shuwa here makaudzani nyaya dzamuri kutaura wautanga wataura nyaya dzauritaura nananana baba vakati muroora mungati handisai kungoti ndimunodaro imi muroora vakati ndio zvakatoitika mwana wenyu hanga akaneta mumba wachiudza baba vakati imi muroore kuva mwana wamakabereka makambobereka sei makaudzani tete wacho ndopa wakazouya izvo tatisingazivi kuti apa sekuru wayo wauyawo pane mbudzi imwe yabva yadhonzwa yabva yatengeswa mbudzi dzadziri 5 1 yabva yatotengeswa mbudzi yayo tatotonga takatoti dare titizobiko paya vakabva vataura zvekuti takatoenda mapurisa angada kutovharirawo papo ndo patakapenga kuti kuvharira zviriko herezve watovharira munhu ane mhosva iye ndiye munhu auya nemhosva kuita nemimba mumusha mewaridzi kana iwo sekuru ava wakabvunza kuti
naye mukwasha unoregerera mukati taizwa tezi eh taizwa sekuru sunga sekuru ndimi sekuru zveshuwa Unafunga kuti sekuru sabvute. sekuru sabvute Ni sekuru sabvute ni. sekuru sabvute uyu unomuziva here Uyo ndakamuona inini ndaindozwa chete. Amupindi kubvunzo sabvute. Simple question. unomuziva here Ndinomuziva mukwasha. uye mukwasha kuti hakuzivi pakuti mukwasha kuti hakuzivi bai Inini haana siku ndizviva kuti ndasikagara nzvimbo. aiwa zvaizvo usagara muzimbabwe zviuta una baba namai hamuna kuti takanda kuita south africa south africa yafika pamanje ichizwa mumutono takagara pano takatongota akanetwa ndiyo joni Asi vanokumba tinowaziva. asi tawanekumba wese takakura nawo towaziva Waziva wese. so mwana uzazi agara joni ukaona kazvazi zvashamisa kuti kakaita joni wamutosa hausi mutosa va Muri sekuru pauri. usekuru pakuru kuza umweta kuti mukwasha atazoziva hanzvadzi yamai wake kana kuti mwana wamai wambuya wake kana kuti atoziva mbuya haiziva mukwasha Muri sekuru pauri. bosa kozozi mwana wane nhumbu kozozi ndiri sekuru wako unoziziva Baba wangu inini. Baba wangu inini. Mukoma wake ndiye akabereka baba wa Shona hii ndio South Africa. Ndio niliona kupota Elisa. Bamkula mumuzi joto bamkula mujezi. Baba wangu nini mkomo ushone huko. baba wangu inini. Bamkulu wenyu. Ndiye akabereka baba we awa. Bamkulu. baba mkuru baba mirai baba mkuru Baba wenyu wangu. baba mkuru Kuma baba. wa baba mkuru wa baba wenyu ndiye akabereka ndiye ana mukoma wakabereka baba weuyu Uyasi sekuru pauri. Shona ino yasivaendo. aizani sekuru Aizi Winston. aizani Winston. aizi weston ndiye akabarani Ndiye akauraya. ndiye akabarani Azwakaona. ndati weston ndi baba wani Winston baba. Wauraya. ndati weston ndi baba wani Baba wauraya. oreva Ule baba rani. Baba we awa. ndiye uraya baba wauraya ndiani Baba wauraya kwandiri mukoro. ndiani zita rake Unozi uraya ibvute ndiro zita rake. baba wauraya ndiani Winston. aiwa uraboti urayira kuitosiwa uyu baba wake anonzani Uraya. uraya uraya aberekwa ndiani Akaberekwa na Winston. weston aberekwa ndiani Winston akaberekwa ndi mudhara Karendi. ndiani Ndisekuru Karendi imwe. Karindini. Saka uyu mukunda kuteka. Saka ndiani wenyu. Muzukuru. saka akazvarwa pamba Ana uzvarirwa pamba. Muzukuru pane generation kuti kana mati anauzvarwa pamba iye achinzi ani zvibvuti ari kunzi emiri bhutina mukunda kuti. ndi emiri bhuti Kamukunda kuti. saka mati imi matiti muzukuru ndikabvunza ndikati kana ari muzukuru pachipa lineage yemuto haitotaite Uri munini wasekuru wake. ndozvamuto Mimi. Nini ka? muri nhamba anofemirimo Imene ndine namba 3 last born mukoro. alright mp bhuti ndeno Mukoro uri kwandiri. anokuziva here anokuziva here munozani Peter kuti. peter ndingamufonera kuti anokuziva here
mukamufonera muchimutaura kuti mutobheki wekuteni wati anozviziva ikana kumubhipa so anoifonera why nhasi mazosafisa nhasi mukwambota ndakuzivi and why mwana aita opt for you sekuru wasekuru hanza dzakuchaitira dzipadhuzedziu avo ndiani oya matioje akabatwa na baba dzenyaya dziri kutaurwa panapa ndinoitira panapa zvimwe zvacho zvese hatitozviziva kumba kwedu isisi kana chokwadi achida kupupura mukwasha wangu arapo even kana patatosvika panapa wamwese takwarisana iye aramba kuyakwasisa saka dzimwe nyaya pamataura sekuru chokwadi chanifadza ndepekuti zvimwe zvikutotaurwa panapa hamuzvizivi meaning kuti munhu aifanira kutaurirai zviri kuitika uyu aitaura kumba saka chamuzoziva pane pachiti inini zvinhu zvakuita zvinhu chisiri kubuda inyaya yataurwa namukwasha kuti aindiramba mumba handisi kupupurira hanzvadzi yangu mamuripo handisi kupupurira hanzvadzi yangu kuti zvayakaita zvakanaka ndinoti mundinzwisise asi zvimwe zvezvinhu zviri kutaurwa namukwasha kuti kwai kumba kwedu aitaura hadziko nyaya idzodzo pamutemo haatauri nemi kunaona tete kwaasingatauri aiwa vana tete avo autauri zvese onomane vane zvakawanda zvavanogara zviri mwana zvavasingatauri especially wakazauti chinhu chingachitaura chinopwanya chii imba yemunhu but inini sekuru ongesa hakuna basa sekuru nyaya yangu ili ndegu maizwawo sei imini hanzadziyamiri kutaura kuti hachatombozivi kuti munhu ndemumuti aingorarame wese ndinofanira tichaatsanangura kuti pamataurikira akaita nyaya idzi ndakuchidzibvunza inini pandakatapedzira kutotumwa neweukama wese wakatamba nyaya dzavo dzese mukwasha aitaurira ambuya maita dai maita netsana neichi maita netsana ndo pandazochiti umwe musi nditori kumba inani anogara kumba anondipupurira ndiri kutobuda pamba kutoendawo kwana ndiri kuenda kubasa rangu ini ndakatumana namukwasha ari kutofambisa ndikati mukwasha kwakanaka ere mukwasha handina chinhu chakanditsanangurira akangoti sekuru pane zviriitika nyaya yangu ida kutanga kusvika kuna mai ndatamba maita kufambisa kudai neziya ramuinare vangoti kuti ndikutaurira zviti pakabva achitobva murodi pauya murodi mandandiri murodi pamakuwa inokata pene pamakuwa haana kuda kutota ndikati its okay handisi kukumanikidza mukwasha iwe chienda kumba kana zvaunenge wazo kana paine zvazongotaurikawo ambuya wako anozoini anozongotitaurira akazoti akubuda kwanza sekuru ndine nyaya iri kundinetsa yekuti tete wenyu aita chihure kumba kwangu chihawo kwanza tete wenyu aita chikomba asi chikomba ichi akati anzi chinonzani anzi kamutego ndizvo ati akati kamutego ndati mukwasha saka ndiyo nyaya murutere muda kuenda kotaurira ambuya unopedza chipa nyaya iyi iwo anasabvute variko vangoti asi inini hatisati ane chokwadiva ndichazodini ndichazotani ndati nomukwasha inini ngatikota muna kutaurira so imimi chienda kumwe kwese kutabvunzwa inini maiwari inyaya yenhumbu iyo makambomubvunzwa here hanzadzenyu kuti ndeani inini pandopanda ndakuda kusvika pekuti inini tete ndazomubvunza ndakamati iwe tete chindudza tinzwa kuti mimba ndeani tete anokwanisa kundudza mimba akati mukomana andane 1 3 4 andandoda nana wandaimbohaikawo ndiri kubasa ndoenda kumba ndohaika ndiri kubasa ndoenda kumba ndikati tete saka izvi zvataa kuita pawanhu 4 wamakataurirwa chive amawapa mazita acho apa wanhu 4 wamakataurirwa inini haana kutaura vanhu wanhu iwavo vari 4 tikuwana madna test inini handina kuudzwa zita remunhu nanhasi haana kundudza akangoti mukoma inini kamutegu mamutaura munhu akandudza nyaya kamutegu ndimukwasha alright 4 anenge makataura kuti 4 makataura kuti 4 amani toenda unyanga tutsakaonwa makati kuti 4 watatofanira kufambidzana nyaya ite close handi ava 4 wacho ndiwanani
chokwadi chiripo mambo Shabura asapoti kwa mzee. chokwadi chiripo chiwambira kuti Wale basi mundu unokunyadzise. ini nandoza kuti chokwadi chiripo Asapoti mapenzi najiwa muri mundu andisi kwenu. support Aya mapenzi. kuti chokwadi chiripo tete kana anga akumira papa akwanise kupupura padare kuti ainda ndumira pai Baba. kwete imbomira kwete kuti vanhu vanoungana uchitadza kubudisa chokwadi chako because vanhu vese vari kwabvute vari kudanzwa chokwadi Ende mundu uri kuya kumba kwa bvuti ari mudumbu. andimukunzwisa Saka pana inini chinhu chazotoita kuti nditonzi ndiuye ndipinde mubhazi inyaya yekuti uyanga kutaura nyaya yekuti kana zvakadai so inini zvitori nani kuti ndidini ndingofene mimba yacho chokwadi chisadzifuda because anga akutonzi uyo ari kundituma kuti ukuramba handisi chada kuramba asi uraya mwana ari mudu tigarisane ndopandakachimuti iwewe hazviite iwewe hazvisi kuita kuti ubvise mimba ngo zvakangofanana nekuti ukabvisa mimba wauraya newe wacho wadini wafa ndopakazoti alright saka izvozvi pane tsamba iri kwamuzvari ikati it's okay tinowera muzvari anyora tsamba akanyorera anzi secretary weuyu uri pamuzvari ini ndakangokwanisa mupindura kuti kana tsamba iyoyo isina chidhindo chamuzvari handikwanisi kuuyawo because tsamba inonzi iri wapenda kwamuzvari inofanira kunge ine chidhindo ndobva ndati kudai ndiri kukumbira nhamba dzasecretary akandipanidza muzvari ndikafona muzvari akandipindura kuti kana musina kuona tsamba yangu ine chidhindo hamukwanisi kuuya kuno ndopakazochifonera kuti kwauya tsamba yamambo mutasi ndikati ine chidhindo here pakwanzi ndikati tinouya No, so ndo nyaya iripo ndeyekuti isusu yanotry kuforce kuti wamugarai kana kumusagara because dare rino hari prime marriage pasara ndiri kuwakiridza marriage but tikuti isusu dare rinofuti hariiti mutemo wekuti rinochengetedza varume vana vasiri wavo especially in this case yekuti munhu autotaura ega kuti mukadzi kana asiri wako hatingati muchengetedza dare rinofuti harisi pekuti uraya mwana haura handiti saka chatinotarisira kudare kuno ndechekuti there has to be the way yekuti mwana ari kudumba waite sei asafa mai wacho akachengeta dumba waite sei asafa asi at the same time pasina kunyongorana nechii dzinoripa zvichiripo because we can't say and izvi munozwana sekurandisi are you aware of the $2,000 itaura ndikubvunza naseko chiendai mubvunze mwana wenyu futi kuti dare kwabuda nyaya yekuti une 2,000 yemurume yawakatora iri kumba kuno mabvuti kuti chokwadi chide sei chibude pasi kana mataura nemwana wenyu uyu mutaura naye munzwisana kuti mari yakaita sei asi when it comes to sharing yeproperty isusu hatiite imimi hamuna mararamiro isusu hatina mararamiro ekushare property vanhu vari tu ndo vanoziva zvinhu zvakaita sei zvawakashanda wese zvinonyorwa pasi zvozapa bvuu zvadzapa bvuu zvozvitaura kuti ikutora izvi marriage yavo kana ichipo ndo vari tu vanodecide kana pasina ndo tu vari vanodecide asi ishu yedu iripo ndekuti isusu hatibvumiri kuti murume achengete mhuri yake mwana wenyu taurai naye gara naye pasi akutaurei chii chokwadi chechimiro chiripo asi haisi mhosva iri kuita nhumburi mumusha mano imhosva hakuna mukadzi hauiti nhumbu mukadzi hauiti nhumbu mumusha mavanhu ibuda kutofamba kuenda nemasola unotobhadhara iwo kuda kuta marriage handiti ndiwo wakaramba ende isusu apa tiri kuti chii iwewe wapanotobuda usina chinhu bafundisi marriage because isusu tiri kuti isusu handiti iwo tobvuma zvishuwa kuti mwana asi wechii asi waigara nemurume wako uchizozwa kuti mwana ndikumuchengetedza ari kumufidha panapa ari kufidha mwana asiri wake handiti saka iwewe tiri kutadza kuziva kuti murume muridzi wenhumbu ndiani iwewe uchabhadhara murume uyu 5 more uchamubhadhara chii 5 mombe murume
hauchengetesi murume mwana wauri kuziva kuti haasi wako, knowing very well kuti haasi wako, ende womira pamberi pedanhare wotobvuma zvocha kuti hatichatombozivi kuti murume akaisa mwana ndeupi. Waakuda kutoshora murume uyu pamberi pedare rinoi, murume anotaura kuti mukadzi wangu ndaimukumbirawo achindinyima, asi iwe wakumira pamberi pedare rano uchiti iwewe sumuka, wakumira pamberi pedare rinoi uchitotaura kuti ndakazobvira kudhara kuti is weak. Kana ari weak wakadi kumusiya zvakanaka, angori hake chii dai akangomusiya ari chii ari weak, iwe wotsvaga wako ari chii. Zvakaitika zvakadini zvakashata, hazvitarisirwi ende the unfortunate part ndekuti murume uyu chaakaukanganisira chaizvo hapana. Kana nyangwe nhengo yake isina simba, hapana murume asikadi kuti nhengo yake ite chii. Ndosaka uchiona murume wachimwa maguchu, unatoona kuti ana mai wacho yazi kuti baba wapinda murudzo, asi chandoziva idini vakadzi vakawanda they are just kusuta zviripo zvinoenderana nemurume wake wahati, hamutsvagi kunze ba. Ende ukaona munhu ka akuziva kuti ichi isoft, it means akambosangana nehard. Haupozivi zvinhu zviri hard zvinombosangana nazvo. The reason ndekuti kana waable to tell the difference between soft and hard, it means wakaexperience both sides of the world. And in doing so, those are also passing by would know, let me leave the soft one and go for the hard one. Which is wrong. We are supposed to live, to learn, to live. These are going to because those are going to choose. Saka, Tsuguti, end of June, 2 moments of end of August, the other 3 days of Zapatao. What you actually need to brush up with it. And thank you very much. The equivalent, it's 350 by 5. Munopinda mukati unokwanisa kuenda kumira pabhawa uchinyengwa wodzoka nemwana asiri wemunhu wouya kupa munhu mwana asiri wake, then aunimira pamberi apo uchinotaura kuti azokwanisa kuzwana. And at the same time munhu yautaura kuti mumba kwenyu kune $2,000 yake iriko kumba kwenyu yamashana pesa. Iwewe shamani chienda kucivil court unotaura nyaya yako kuitwa property sharing zviri equal. Iwe upiwa zvako, iwe upiwa zvani zvake. Mombe 2 by end of June, by end of August, the other 3 to follow the Thank you.